zvekuti Ana haambofungidzira kuti mukadzi waataura naye achadzoka kwaari nezvinhu zvinoshamisa. Zvikanzi vanoenda vanosvika votambidza Ana bhokisi rakanga rine zvipo. Bhokisi iri raisanganisira mashiti ekuwaridza pamubhedha, raisanganisira matoiletries aaizoshandisa paaigara nevana vake, raisanganisira matoyi aizoshandiswa nevana vake mukukura kwavo. Zvikanzi Ana paanozarura bhokisi iro achiona mune zvinhu zvakanga zvakanaka zvaasinambofungidzira kuti zvingange zvichiitwa kwaari, zvikanzi Ana anofila ari so special, anofila ari beloved. Ana ararama mukati meimba yaakaabhuswa nemurume wake kuda makore mazhinji, hatizivi kuti makore mangana akagara, zvakazomutuma kuti atisi. Ana akanga akufila lonely, ari ega. Ana akanga akugara ari munhu aishungurudzika. Ana akanga ari munhu akanga akugara asisiri happy. Akanga akugara achingori munhu akanga akatsamwa, aine kufunganya kuzhinji. Asi Mwari vanoshamisa nekuti vanouya nenzira yakanga isina kutarisirwa naAna. Paakanga akatarisira kuti pandichabuda kundosunzira vana, kuda ndichanowana basa, asi Mwari vakashandisa umwe munhu kuti asurwe netsitsi dzekugona kubatsira Ana. Ana akasara achizviudza kuti I'm so special. Iye akabva azviudza kuti panguva yaaiabhuswa akazviudza kuti handisisina umwe munhu anogona kuzvida. Ini ndakutongozvida ini pache zvangu nevana vangu. But vakadzi vetu Seventh Day vakasiya Ana ava neshow yekuti ndinobika. Hama mudikani, pamangwanani Ana unogona kunge uri mudambudziko rakaita sera Ana, rekuti wasvika pakupererwa zvekunyatsonzwa kuti ini handichadiki. Kunyange nemurume wawakagara naye mumba unotonyatsoona kuti panondagarira vana. Unogona kuona kuti kwandinodzokera kumusha kwandakabva, kunyange ndikadzokera kunoshungurudza vabereki. But vakadzi veSeventh Day vakaratidza Ana kuti aibika. Newe mudikani wangu mangwanani Ana, ndiri kuti panguva yauri kuzviudza kuti hauchadiki, panguva yaunozviudza kuti hauchafari, une zuva rauchafara. Panguva yaunozviudza kuti inini misodzi yako haichaperi pamatama, misodzi yako ichava kuseka nerimwe ramazuva. Kune ari kuuya kuzokubatsira mukati medambudziko rauri kusangana naro. I have a testimony. Ndakasangana nedambudziko randisinambobvira ndakafunga kuti ndichasangana naro mukati meupenyu. Taizvinzwa zvichitaurwa kune vamwe kuti azoiswa pamadhiripu nekuda kwenhumbu. Musana yadonha mabhonzo, hatizive kuti achasununguka zvakanaka here. Vana vaMwari kana vasvika padambudziko riya zvinenge zvisina kumira zvakanaka, asi ndinoda kutenda Mwari kuti panguva yandaichema ndiri muchipatara nezvinhu zvaidikanwa, kune vakaratidza compassion vakamira neni. Mwari ngavakuitirei nyasha. Ndiri kuti kudii mudikani, panguva yaunenge uri mudambudziko saAna, panguva yaunenge uti abhuswa, Mwari vari kukugadzirira zano rekuti ubude mari. Mwari vari kukugadzirira zano rekuti iwewe pauri kuzviudza kuti inini handisisiri chinhu, pavanokuudza kuti you are useless, Mwari vari kuti iwe ndiwo wandikuda kuti unge uchishandisika. Pavanokuudza kuti you are shameless, Mwari vari kuti iwe ndiwo vari shameless, iwe hausi shameless. Mwari ngavakuropafadzei kuti pamangwanani Ana, stori yaAna pairi kuuya kwatiri, ngatipfekei shangu dzaAna tizvione tiri isu, kuti kana dai ndaive ini ndakanga ndiri ndiri kuabhuswa nemurume, pandaibuda panze apa ndainosangana nevanondibatsira here. Zvatinosangana nazvo mukati menyika zvakaoma vana vangu. Pamangwanani Ana, handide kuramba ndichitaura chitsumburo. Vane Bhaibheri reshona, tibatireiwo kuna Matthew chapter 9 verse 36. Tinoona Jesu achiratidza kunzwa tsitsi nezvinhu zvaakanga asangana nazvo. Jesu achiuya pano pasi kuzogara patiri, ane zvaaida kuti tione kuburikidza naiye. Haana kuuya zvedambe, haana kuuya kuti tizofara naye, asi akauya kuzotisiyira
mukati mekereke yatiri nhasi mune vamwe vasingatopinde savata, asi atotumwa naMwari kuti enda unopinda pamusiwo. Kune shoko rakagadzirwa ririko rakamirira iwe. Kune vanotopinda mukati mekereke ino vatobuditswa kuti endai kunze, nekuti shoko rakagadzirwa mukati mezuva rino harisi renyu. Tendai Mwari nekuti murimo. Shoko ranhasi nderenyu. Kana mai wana tiverengerei. Asi wakati achiona vanhu vazhinji akavanzwira tsitsi nokuti vakanga vaneta varashwa samakwai asino mufudzi. Zvikanzi Jesu anoona vanhu vakanga vari vazhinji, vanhu vakanga vakaungana, vakapararira, vakarashika, vasingazivi zvavari kuita. Haasati aona kuti chii chiri kuitika nevanhu ava, haasati aziva kuti chii chavangada, but zvinonzi Jesu akatovanzwira tsitsi. Mukati menyika yatiri kurarama, Jesu achiuya kuzogara nesu, zvinonzi paaifamba nekutenderera aifila kuti there is something wrong chakanditenderedza panapo. Kwaive nevanhu vakanga vakatsamwa, kwaive nevanhu vaisafa, vaishungurudzika, kwaive nevanhu vaive vakazara nekutya, but Jesu anonzi achiona vanhu ivavo akafila kuti there is something chiri kusafisa vanhu ava. Jesu aona izvozvo anovanzwira tsitsi. Nhasi mudikani, shoko riri kuuya kuti pauri kufamba mukati menharaunda, pauri kufamba mukati memabasa, pauri kuenda kunyangwe nekuzvitoro uchinotsvaga chingwa, shoko riri kuti fila kuti there is something around you. Kune vanhu vari kutambura mukati umu. Kune vanhu vasina chekupfeka. Kune vanhu vari kurara vasina kudya. Kune vanhu vari kuswera vakatsamwa. Kune vanhu vari kurarama vaine fiye. Asi nemhaka yekuti mweya pamusoro pedu wekuti tione zvinhu zvose izvi haupo, tiri kutadza kuzvinotisa. Asi Jesu hanzi paaifamba aitonotisa kuti pandiri kuenda apa pane something chisina kunaka. Zvikanzi Jesu paaiona zvinhu izvozvo akanga asinganzwire tsitsi osiya zvakadaro. Zvikanzi aiti akaona pane vanhu vane nzara aivapa zvekudya, aiti akaona pane vanhu vane nyota aivapa mvura yekumwa, aiti akaona pane vanhu vatadzirwa aivaregerera, nevatadza vacho aivaregerera. Vanhu vakanga vaine kutya aivasiya vasisina kutya, vanhu vakanga vachichema aivasiya vanyaradzwa. Mukati memangwanani ano, vangani vawakaona uchichema ukavafuratira? Vangani vawakaona vasina zvekupfeka ukavasiya? Uchienda kumba uchinobvisa hembe muwadhiropu, idzi hadzichakwanisi, juniya nyongo ndivigirewo mechi sanoda kubvisa, asi kune vasina zvekupfeka. Vangani vawakaona vakatsamwa ukavasiya varipo? Vangani vauri kuziva vari kuabviswa mukati medzimba yausiri kupindira kuti undogadzirisa? Hama mudikani, shoko riri kuuya pamangwanani ano riri kuti tine basa guru. Ndianiko vandingatuma kuti aende kundonzwira vanhu tsitsi kunze uko? Mhinduro dziri kushaika. Tikanzi Jesu haana kuperera pavanhu vaakanzwira tsitsi vakanga vakarashika kunge makwai. Ari mukutenderera, Jesu anoona mukadzi akanga ari patsime. Zvikanzi asvika mukadzi uyu akanga arambwa nenharaunda yese, kutoreva kuti murume waaigara naye akanga atomuramba. Zvikanzi Jesu anosvika omuudza kuti inini ndini ndinonzi Mesaya. Just word rekungoudza mukadzi kuti ini ndinonzi Mesaya hanzi rakachinja upenyu hwemukadzi akanga arambwa munharaunda. Kune vamwe vanhu vasiri kuda chikafu, kune vamwe vanhu vasiri kuda hembe, kune vamwe vanhu vasiri kuda kana health yedu, asi vari kuda shoko rekuti Jesu unokuda. Kune vamwe vanhu vasingatombodi zvese zvatiri nazvo, kunyange angarwara haade mari, asi chaari kuda ari mukati mechipatara pamubhedha, ari kuda shoko rekuti unopora nezita raJesu. Zvikanzi haana kuperera ipapo. Ari mukufamba Jesu anosangana nemukadzi akabatwa achiita upere.
Zvikanzi mukadzi uyu aitoabviswa kunyange nemurume wake. Zvikanzi Jesu paanosvika achiona achinyadziswa nevaFarisi, zvikanzi Jesu anosvika otanga kudhila nevanhu vakanga vachimuakuza kuti mhombwe. Zvikanzi vanhu vaya vakangooneka vachingobva umwe neumwe achinanga kwaanoenda. Jesu anosara ogara pasi nemukadzi otaura naye. Zvikanzi kutaurwa kwaakaitwa nako ikoko achikamfotwa pazvinhu zvaakasangana nazvo. Zvikanzi mukadzi akachinja mukati meupenyu hwake. Mukati memangwanani ano kune vamwe vanhu vasingade rubatsiro rwedu rwatinofungidzira kuti ndikamupa mari zvinhu zvake zvatoendeka. Munhu anorohwa nemurume haatsvage mari kuti akwire bhazi atise, anototsvaga mashoko anobva pasi pakadzikadzika kuti agone kunyaradzika. Zvikanzi Jesu basa rake raiita aifamba achinyaradza vanhu vakanga vari mukuchema, vakanga vari mukutambudzika. Ibasa reduwo mukati mezuva ranhasi kuti tinzwe mwoyo yedu ichisundwa, ive nerudo ive netsitsi, kuti tigone kubatsira vari kutambudzika kunze. Hatigone kunyaradza vanhu kana isu tisati tanyaradza. Handigone kuenda kuna mai Radha ndonoti mai Radha nyararai henyu dambudziko ramuinaro, ini ndine rangu riri kutondishusha. Ngatitange takumbira Mwari kuti vagone kutinyaradza isu, vabvise misodzi iri pamatama edu, vabvise matambudziko ari matiri, kuti tigogona kuenda kundonyaradza vanhu. Zvikanzi tese tinotsvaga tive netsitsi. Titadzowanike pandiri ndega, titadzowanike pamaErija, titadzowanike pana mai Mukokoda. Kunyange nemwana mudiki anogona kutoita tsitsi dzakapfurikidza. Yabva kutaurwa semoni yevana, baba vari mukati mekushungurudzika, vari mukati mekunetseka. School fees ndoiwanepiko ini? Mai vanoda kudya nevanoda kupfeka. Mwana anogona kungoya neshoko rimwe chete rinogona kunyeveredza mwoyo wababa. Mwari ngavatibatsire nekuti havaise tsitsi pamunhu mukuru ega, kunyange nekuvana dzinowana. Ndinokumbira vane Bhaibheri mutivhurire pana Luke chapter 10 verse 25 to 37. Ndakutopedza sarara. Chapter 10 verse 25 to 25. Zvino mumwe mududzi womurayiro wakasimuka akamuudza achiti, mudzidzisi, tingaiteiko kuti tigare nhaka youpenyu husingaperi? Akati kwaari, pamurayiro pakanyorweiko? Unorava sei? Iye akapindura akati, ida Ishe Mwari wako nomwoyo wako wose, nomweya wako wose, nesimba rako rose, nokufunga kwako kwose, nokwako sezvaunozvida iwe. 37. Akati kwaari, wapindura zvakanaka, ita izvozvo ugorarama. Asi iye achida kuzviruramisa akati kuna Jesu, wokwangu ndianiko? Jesu akapindura akati, mumwe munhu wakabva Jerusarema akaburukira Jeriko, akawirwa namakororo, akamupindira, akamupamba nguo, akamurova, akaenda nokusiya oda kufa. Zvino mumwe muprista wakanga achingoburuka hake nenzira iyo akati achimuona akanyenyeredza. Nokudaro muRevhiwo wakasvikapo akamuona akanyenyeredza. Nomumwe muSamaria wakanga ari parwendo wakasvika kwaari akati achimuona akamudyira tsitsi, akaenda kwaari ndokumupombera mavanga ake, akaadira mafuta newaini, akamupidza pachipfuwo chake ndokumuisa kuimba yavaeni ndokumuchengeta. Zvino ava mangwana akabudisa madhinari 2 akaapa mwene weimba akati,
muchengete, uye zvose zvaunomuripira kupfuura izvi ndichakupazve kana ndichidzoka. Unofungei? Ndoupiko kuna vatatu ava wakanga ari wokwake, waiye wakawirwa namakororo? Akati, ndiye wakamuitira ngoni. Jesu akati kwaari, enda undoita saizvozvo. Ndiye murume anoshedzwa kuti the good Samaritan. Zvikanzi murume uyu ane zvakanaka zvaakaitira munhu akanga awirwa nemakororo. Kune murume aizvifambira akasvika pakurohwawo nematsotsi, ndokusvika pakusara ari pakoma zvekuti akanga oda kufa. Zvikanzi murume uyu akangozviwiwa ndokutsvetwa padivi. Zvikanzi muSamaria uyu anosvika pakubvunza Jesu kuti ndianiko muridzi wemunhu uyu. Zvikanzi Jesu akapindura akati, uyo amuitira zvakanaka ndiye weukama hwake. Tikatarisa stori iyi, mune vanhu vatatu vabuda vataurwa pamusoro pekuda kuti vabatsire munhu. Zvikanzi pakatanga muprista akadarika akasvika akati zvoni, ini handikwanise kuti ndibatsire munhu uyu. Nemhaka yei? Akanga ane misheni dzake dzaakanga ainadzo dzaaimhanyira. Akaona kuti pandichatanga kumubata hembe dzangu dzichazara ropa. Akaona kuti pandichada kuti ndimubatsire taimu dzangu dzekuenda kwandinoda kuenda ndingatononoke. Kana ranga riri basa, kana ranga riri interview yaaimhanyira, ainosvika achiudzwa kuti wanonoka, interview hapasisina. Wechipiri anouya muRevhi, anosvika anoona murume akarara padivi penzira. Murume ari kusafa aripo achitambudzika. Anoona zvekare kuti mamisheni angu haangakundikani nekuda kwemunhu arapa. Munhu uyu atozvipira nechekare. Zviri nani ndimusiye hangu ndipfuure ndiende. But muSamaria paanosvika akanga ane rwendo rwaakanga ainarwo. Akati handingagone kuti ndipfuure munhu uyu ndisina kuona kuti chii chiri kuitika paari. Zvikanzi anoburuka padhongi anoenda pamurume akanga akarara padivi perodhi. Anosvika anomutarisa kuti akuvara zvakadini. Anotora zvese zvaakanga ainazvo zvinogona kubatsira kuti munhu abatsirike. Zvikanzi anomubatsira, anomutora anoenda anomuchengetesa kune imwe imba kuti vamutarise, vamuite zvese zvinodikanwa. Zvikanzi zvese zvinodikanwa pamunhu uyu kana muchinge maita, ndichakuripirai. muSamaria akaona kuti ini ndine responsibility pamunhu. Mukateerera paverengwa zvikanzi akanga aine zvinhu, akanga aine kwaaimhanyira, akanga aine jeni yaaive nayo, but akaona kuti hazviite kuti nditore munhu uyu ndimuise padhongi ndiende naye kwandinoda kuenda ndigodzoka naye, aigona kufira mumaoko ake. Asi akaona kuti zviri nani nditange ndagadzirisa nyaya idzi, dzikapera ndoenda kwandiri kuenda. Pandinodzoka ndinomuwana arara. Vangani vanhu vawakasiya, vawakaona vari mudambudziko ukavafuratira? Variko vawakaona vachichema vagere panze, wakavafuratira, huna zvawakaita. Variko vawakaona vakashama, wakavasiya, huna kana